million What kind of a president is that? Don't talk about Mnangagwa is an idiot. It's not ZANU Msangano wedu wa pararo wa ZANU. Nokutapa mrekoda anapasa nazo. Simbarasha tasana marmo huko. Anapasa nazo. Simbarasha tasana marmo huko. Mnangagwa wakatengesa nyika. Muno not demand 20 million per table kuti wanu wafidwe. What kind of an idiot are you? Cannot shoot president. Hapana ZANU-PF yaparara mani yaparara nekuda kwemunhu wani musangano waparara chekese UNDP yekuzambia anditi chapesika chachonge Zambia musangano wedu kaparara ZANU-PF ichaparara nekuda kwemunhu wani muchizvitendera muchisekerera right musangano muhombe manu muhombe musangano yakona rekodha basa nayo ndataure iye wacho akurekodha ndaita zvanda kuita vaparadza musangano this is not ZANU-PF yatikandira kuhondoro parichikaaiwa kuhondorini komseki manje wakuboa manje uchazotika pakutiboa aiwa ndokufunda uchatiboa aiwa uchatiboera futi sokuita ndinazo ukada kuonerwa zokuita ndinazo usada kunyepera kuti hapana zvandokuita wauda kufarisa manje mwana wohure mari maoko akabereka mwana anenge iwewe stupid